Saka ndati bata chimwana icho ausoda undi. Inzwai guys, tine nyaya ndiri kuchema nayo maiziwa guys. Zvikuitika kumashows uku vanhu vadedzwa vapuwa mari vanzi vanoimbe. Chikundirwadza ininika. Ndichoti munhu anenge adedzwa show yake opuwa mari yake. Patosvika kushow otanga kuimba masongo angu. Ina ndinanga show andikamboneimba songo yemunhu. Waiziwa. Saka handisi kuda zvokuti vanhu vandibata kunge munhu afa indiri mupenyu. Kana vanhu ivavo vachindida kumashow kana muchindida kumashow, bhukai Angu Epatan. Ndouya ndoita se ndoimba. Kana ndisipo padhiri ndipo padhiri patikonawo maartist makuita kunge muda kusumuka nemamwe masongo angu. Maonyesa kuti masongo enyu asi kujambisa. Motanga kuimba songo yekuti Angu Epatan panomhanya munhu umwe oteta mbiri kwavari kuita mbiri uku. Wakinzi aimba songo yangu. Saka ipapo ndiri kukumbirawo guys kuti mozotanga kuti Angu akaipa ndakutanga kupinda personal kana kupinda mustudio. Asi kuda izvozvo but ndiri kukumbirawo kuti masongo angu please handidi kunzwa artist anoimba songo yangu. Zvitori nani kuti madj muridze than kuti umwe artist anotouya abhadharwa unzi aite show osvika otanga kuimba kuti dance vanhu vofara kuita kunge ndiye akaimba songo yo. Please handisati ndafa ndichiri mupenyu ende zvokuimba ndinazvo zvakaita se zvakawanda. Asi kutya funduka ukaona ndauya ikoko mawandi kune wese ari kuimba songo yangu. Watch out.